Ari kuti chii murume? Murume ari kuti ndiuye kuSouth Africa. Zvinofadza kaizvi kunzi uya kuSouth. Hazvinofadza. Saka makutogadzirira kuenda. Zvokwadi nokuti pekutanga aimboramba asi yezvinezvi aiwa ndinotenda munhu waMwari akazobvuma. Varovere maoko. Aiwanda kuti vanhu vanoda kugara kunze vega vachisiya mhuri vanozviita sei. Handiti kuroorana zvinoreva kuti ina handichagona kugara ndega ngatigara tese. Saka kana ndikawana basa kunze ndikanosetla zvakanaka kuti mhuri iteere. Ndizvo? All right. Nditorirewo chair yetu. Can I give you the spiritual spectacles? So, ndokumbira mama kuti mugare apa pachair papa. Chair yeushe munyatsodekara. Mwari wangu nababa wangu ndinonamata uye muvhurei maziso aone nhasi nezita raJesu. Amen. Ndoda kuti mama mutarise kumberi uku. Kungotarisa kumberi ikoko. Kana paine zvamaona ndichazokubvunzai, but look kumberi ikoko mutarise kana paine chamaona. Teerera. Sumukaitoni mama mumire pamamuri. Ndombosiya chair apa here? Vanhu vesaruka yakuno kumberi muda kuona here? Saka ngaigare kumberi ikoko. Mama, kana paine chamaona ingonditaurirewo kuti maonei. Ndaona coffin. Riri kuratidza kuti riri kubva kunze kwenyika. Coffin. Hongu. Mambodongorera here mukaona kuti muna ani mucoffin? Rakavharwa. Asi riri kuratidza kuti riri kutakurirana zvokuti riri kurema kuratidza kuti rine munhu mukati. Ndichataura hangu kuti zvamaona zvinorevei. Murume wenyu akauya paholiday kuno kumai manje yeHeroes. Ichokwadi. Paakasvika haana kunge akuudzai kuti ari kuuya. Ichokwadi. Pane murume waakasvika aripo mukamuintroducer muchiti hanzvadzi. Chokwadi hanzvadzi yangu. Now tsano hanzvadzi ava havana kumbobvira vakaonana nemurume wenyu kwangu kuti tanga kuonana for the first time. Akangokubvunzai kuti ndiani mukataura sekutaura kwamuri kuita with confidence kuti iye hanzvadzi. But kuti ndigone kukuudzai kuti coffin nderei ndokubvunzai kechipiri. Hanzvadzi yenyu chaizvo chaizvo here? Hanzvadzi yenyu here? Hongu. Makatozviudza kuti munofa muchiramba. Ndosaka maona
pama-spiritual spectacles rufu rwenyu, nokuti murume akatoya atipwa kunzi imi hamusi kufamba zvakanaka, ndokuya asina kukufonerai, ndokukubatai red handed, ndokukubvunzai, imi ndokunyepa, iye ndokubva hake seasina zvaari kuziva akakuti iteerai kuSouth Africa mukadzi wangu, kutaura kuno murume uyo ari kuronga kuno kuurayira kuSouth Africa kusina hama yako. Ndibatsire munhu waMwari. Ndibatsire munhu waMwari, ndatopererwa, ndibatsirei. Chekutanga unofanira kuregedza kuenda kuSouth Africa because hausi kudzoka uri mupenyu. Hazvibvumidzwe kuti paitike chinhu chisina kumbobvira chakaprofitwa, hazvibvumidzwe. Chechipiri, zvanzi naJehovha, enda unosiya mabasa ako auri kuita anourayisa ane rufu. Handichazviiti futi profeti. Kune vamwe varume vokuti ukavaita chinhu vanongozongokuitira kafira mberi. Unoenda kunyika yausingazive ukanohayirwa vanhu ukafira ikoko. Hazvina anoona izvi. Uyu murume uyu atori nepfungwa dzekukupfuudza, but haasi kuda kuzviitira muno munyika. Ndibatsire munhu waMwari. Siya chiure. Handichazviiti futi profeti. Unogara pasi. I am the doctor of prophecy. Ndine vanhere vari kuno kutendo. Do I have people here? Are you sure I have people here? Ndoda kuti Mwari akuitire zvakanaka. Muchengetwe. Makadi mama. Chiripo makadiyo.